Next. Tamuka. Tobatsirana sei. Atichi mwana akatsva. Iti ndakapisa mwana. Unotsva sei mwana wezera ireri anogona kubatidza moto inokuisa mvura inopisa pamoto. Itai kuti ndakapisa mwana. Mukapisa mwana kupisa mwana negligence kai. Ushanya nemwana wamakazvara. Mwana wenyu ere kana kuti mwana womurume wenyu? Wenyu chaiye. Moda shamu maimi. Jara kwedu tairova zvakadaiwo. Kurova chaiko kutomboti isai mwana pasi totora shamu torova chaiko. Ngapisa mwana zvakadaro. Ko zvitema zviri zviri pamwana izvo. Ende ronda rinoadza turava nemazuva aratsvaka iri. Makamenda kuchipatara. Hamuna ko zvitema zviri paruoko pake izvo. Mishonga yakaiswa nambuya vake. Mbuya vake ndinesi. Saka mavinge naye kana airapiwa kumba. Mauya naye kuchipatara kuzodii. Ani mamune chipatara chenyu kumba. Munawo manesi enyu ari kumba anochera mishonga yechivanhu achisa mwana. Saka mazoya naye kuzodii. Dzokerai kana andorapiwa kwairapiwa ikoko. Dzokerai naye. Dzokerai naye mwana yeye. Andorapiwa naye aimurapa. Sada kuti netsa panapa. Makadi ngoti mwana achitsva nhasi muchitoya naye tichimurapa isu tichiona kuti tomupa mishonga ipi. Saka muda kuti tichipedzisa chiiti imama makawana vanhu vanomurapa kumba. Musada kutiwa maimi mazvuwa. Hani makaona kuti vekumba kwenyu vanogona. Chonzi chipatara chekumba kwenyu chigorifeya vamwe vanoda kuuya kumatendeti. Mbuya vake kudii? Hamuzivi kuti kune chipatara. Mungatedza kuti kwai ana mbuya vake vachazomuteerera midzi yemitamba nechii vachimusvinira. Muchitadza hamuzivi kune chipatara imi. Muda kurohwa maimi ndipe kadhi remwana apa. Mumboita zvokurapa mwana kumba nemishonga yechivanhu. Mozoya naye kuchipatara. Saka mauya naye kuchipatara uzodii. Ani makaona kuti yechivanhu inoshanda. Saka madii ngopedzisa kuti mwana achingorapiwa kusvika apora. Anonzani? Nemakore mangani? Mwana ane 2 years shuwa. Mutanzi mwana akatsva. Muchitadza kuti ndakamupisa. Hakuna mamai mapenzi. Hapana mai benzi rinodarika ipapo. Upenzi chaiho. Mopisa mwana mogara naye kumba muchimusvinira mishonga yechivanhu. Mozoya naye kuno. Mazowire naye kunoko. Madii kuti angorapiwa kumba kusvika apora. Next time hatikurapi mukaita izvozvo. Tongoti dzokerai naye mundomupedzisira kumba ikoko. Wakatsva rini? 4 days ago. Muchingochengeta mwana kumba achingogwadziwa. Chiri kwai mumurapa nemishonga yechivanhu. Saka mazowira naye chii kuno kuchipatara. Ndoda kuna umwe abereki vanotoda kurohwa chaiko. Tomboti tipei mwana tibate. Wotora shamu womborova mai vacho. Wakaradzika apa uzovapa mwana wavo. Satide vanhu vanoita sekuti havana kukwana isu. Sabhuku wenyu ndiani? Chihota. Ndai naye kuroom number 15. Andoonekwa ikoko andotariswa. Next.